Guys, challenge irikuitwa kwamaititi kuka iri kunyazotaridza kuti mudzimba umu mune fire guys. Mudzimba hamuna kumira zvakanaka. Varume vekuZimbabwe are not romantic. Most of you are not romantic at all. Zvachose hambusi romantic. Shua mukadzi anofona kubva I love you. And iwo bwapindira kuti ndiri busy, ndiri kubasa, ndiri kuita this. Saka ndifa kuudzani kuti I love you. Munoda muchiudzwa nemagirlfriend kunze kuti I love you. Unokurumidza kumanya kuti I love you too baby. But mukadzi wakokumba kati I love you. Saka where is the spark? Hanti you are supposed to be adding fire fuel mumoto wokumba kwenyu kuti zvipute. Zvino kana muchingopindura rafu mose muchingopindura raba umwe nomwe achita ndiri kubasa ukochisa basa reka mukadzi wako. Before basa there was your wife. Right? Ndiye anomira newe even basa rero kanzira pera nhasi. Varume kuZimbabwe try to be romantic a bit. Try yokunzi romantic kunzi I love you does it hate? Zvinorwadza here kuti upindura kuti madam I love you too. Zvinorwadza here. Zvokubva wati ndiri kubasa ndiri kuzodai nai varume kuti mutoti sichiwa kupinda pachallenge. Because unokupindurwa fire vemwe kuti ndiri kubasa inu usati pindura usati chifondera uchinza zvinani basa rese. Aiwa try to be romantic varume kuZimbabwe. Ndotsaka uchizonzi even muimba yemukati umu munongota fugunde. Because sure kana msita kuve romantic pa phone kokuzoti muimba yemukati hamuna ingori fugunde sure vanhu kugarira vana. Vanhu kugarira vana nokugarira seri kuti misisi chokwadi nokuti mudzimba hamuna kumira mushe. Ndosaka ma divorce rates ari kuwanda nokuti mumba hamuna rudo hamuna kana fire. Try to be better varume kuZimbabwe. Try kuva nani. Try to be romantic to your wives. Who do you want to be romantic to if you cannot be romantic to your wife? Muda kuitirani. Kungongwarira paduri sehuku. Kungongwarira zvisipo. Ivai romantic kuvakadzi venyu please. Yezvo. Tuwa kutokunyarira ya munyari here kunyadzisa vakadzi ya munyari here kuwa mutowi kunyara. Munobowa zvokuti varume kuZimbabwe mimi ndosa vakadzi vedu vachienda kuna Nigeria uko kupi vachihokuhurirai. Because you are not romantic at all. You don't know what love is. You don't know what being romantic is. Try to improve, but ipapa perikeni tombo itawo challenge guys. Zvakaoma. Chirega iri vhera tongo itawo challenge yacho. Zvakaoma asikana. Kainditi. Kana tangonyadzisiwa guys. Ndizvandiri kureva kana ndangonyadzisiwa ndandiri kureva. 9. Perikeni vhera tongo ita nani sina kuita ka. Hello, Mafamba Bo. Hey, Mushi. Okay, I just want to tell you that I love you so much. I love you too. Oh, sure. Mashakira. You need doubt here, and I can understand. Aiwa, nangu ti doubt, but nangu ngonzwa no muromo. I love you to the moon and back. Satambele more than 20 years. Thank you very much. I love you. Timove neswarakanaka, be blessed. Don't worry, muchasotora magrandpa ndi hamudi kumwa mapirisi. Chimwai at least grandpa. Yeah, mapirisi maya manje. Ita kutomwa chifumuro. Mochiwanetu zvino. Chetsvaga. And it's all right, Tiripo. Take care and love you. I love you too, Sharp. Guys, I was telling the pinda. At least it's in one murumo kuZimbabwe romantic. Tine one murumo. I was 2 wangu yuna shumba wa maititi. At least they are romantic. Baba, be romantic to your wives.